kana mazogara munyika umu mune vanhu vari heartless, vanhu vasina mwoyo, vanhu vanongofunga kuguta kwavo chete, vanhu vanongofunga kurarama kwavo chete vasingafunge kwevamwe. Izvi ndinozvitaura mushure mekunge murume anonzi Tendai Chibwe akabira musikana anonzi iye Ruth Hwara mari yekuti anoitwa iye kidney transplant. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino yeZim Witness TV patinokupai maupdates akasiyana siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rokusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinokupai pano zuva nezuva. So muri Zimbabwe muzuva ranhasi ndadzoka zvakare nenyaya inosereresa kwazvo iyo yemusikana anonzi iye Ruth Hwara uyo aida kuitwa kidney transplant kuIndia. Ndokubirwa mari yacho yainge yaunganidzwa nemhuri yeZimbabwe nemurume anonzi iye Tendai Chibwe uyo anova EcoCash agent. Pamwe pacho ndipo paunoonawo kuti vanhu havana mwoyo, havanawo mwoyo yekuti vamwe vanhu vange vachipora. Vanongoda kungoti vagute vari ivo, vanongoda kungoti hwavo bedzi upenyu hufambe, hwevamwe hwakamira. So murume anonzi Tendai Chibwe uyu anonzi akabira iye Ruth Hwara mari inosvika iye $11,000 akamubira achiita saagent. Then Tendai Chibwe uyu anonzi iye akasungwa nemapurisa akambopinda muchitokisi. Zvisinei, Tendai uyu anonzi iye akapinda mujeri akaenda iye kukoti akanzi abhadhare iye only $100 ndo yaakabhadhara for bail. Imagine kana iyewo judge brain dzake I don't think kuti dziri correct, nekuti iwewo haungati munhu avhara vanhu $11,000 womuti abhadhare bail $100 uku munhu achifa. Zviriko here? Dai vemutemo vamwe vambotibatsirawo, nekuti mhuri yeZimbabwe yakaita konde ikanzwawo kurwadziwa ikati aiwa Ruth arapwa, asi mumwe ouya neundyire otora mari iyoyoyo oisa muhomwe dzake odya nemhuri yake, mumwe munhu achifa, mari yaunganidzwa nemhuri yeZimbabwe yose. So mhuri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeyawo nyaya iyi kuti munoti kudii nevachuchisi nemajaji edu aya ekuti anoburitsa munhu $100 but paine munhu ari kuda kutofa akavharwa mari yakawanda inokwana iyo $11,000.